upenyu wangu wandinorarama ndotarise ndotarisa iye mune zvinorema zveupenyu wangu ndotarise ndotarisa iye pandonzwa richitaurwa zita rangu ndotarise ndotarisa iye vanondifarira panyika vakawanda ndotarise ndotarisa iye vanondisekera panyika vakawanda ndotarise ndotarisa iye zino irema panyika rakawanda ndotarise ndotarisa iye padzinosimuka mhepo dzenyika ino ndotarise ndotarisa iye. Charles Charamba and Mai Charamba are a multi-award-winning Zimbabwean gospel music duo. Born out of a passion for music and ministry, they started recording in 1995 and have since become celebrated figures in Zimbabwe's gospel music scene. They have touched countless lives through their music and message of hope, love, and faith. Vadikani mfaro wangu kusangana nemi pane uno mukana pane ino nguva zvakare tiri muchirongwa Mike Samba Show apa tiri pachikuva chemhemberero patinopemberera vana veZimbabwe vatiri kuona kuti vari kugara vakasumudza mureza vari kugona tinogara chitaura mashoko ekuti kugona hakuna zera ndizvo saka muchiona paine tudiki paine vanodonzva paine vari pakati nepakati nhasi ndina baba naamai vanoshamisa vatinofunga kuti nyika yedu yakaitirwa nyasha asi regai nditange namboenda kune zvimwe ndisati ndasvika kwavari hatigonopinda muchikamu chino tisina kupa vakotsveri vedu vedande mutande kuti tinokutendai nekuti ndio vanotipa masaisai ekuti tigone kutaura pasi rose tichitandadzana nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Tinotenda zvakare vakati pamusha uno watigere panapa munoziva kuti uyu musha wakanaka ava ndeve Wamambo Space Creatives vakati pamusha uno. Nhasi ndasezva ndambotaura pana baba namai asi ndichavapa mukana wekuti vazvisume kwatiri zvandinogara ndichitaura kuti nekuti mamwe mazita ndeye madunhurirwa mamwe ndeye basa mamwe ndo atinenge tichivaziva nawo asi ndinoda kuti vazvisume kunyika. Ndichatanga namai zvisumei kunyika kuti imimi ndimani. Makadi vatariri vechirongwa makadi Mike Samba. Ndinofara mwana. Ini ndinoitwa Mai Charles Charamba. Ndinotenda. Zita remadunhurirwa ndio Mai Charamba Olivia Charamba. Remadunhurirwa. Remadunhurirwa mabva mariita remadunhurirwa iro ririro renyasi ndizvozvo vanoti remadunhurirwa iroro ndakuya kune mwanakomana. Aiwa tinotenda tinofara kuva pano mama. Tinotenda. Mai isusu tiri baba naMai Charamba. Ini ndinonzi mufundisi kana kuti Charles Charamba chizvarwa chekumudzi asi chizvarwa cheZimbabwe tichitenda kuva pano. Tinokutendai zvikuru muri kuita basa rakanaka. Ndosaka tati aiwa regai tikudaidzei tikupembererei nekuti hanzi munhu anopiwa maruva ake aripo. Muzive kuti kana maona zvakudaidzwa makudaidzwa naamai magona nekuti kazhinji amai havasiri vanotanga kuti pangu kupemberera vana vavo asi mukazonzwa mai voti aiwa vanangu chimbouyai tipembererane. Nhasi tiri kukupembererai asi ndichambotanga nababa kuti ndinzwe kuti mukatipa kanhoroondo kadiki diki mai vachatipawo kanhoroondo kadiki diki nekuti hamuna kungotanga mapa stage hamuna kungotanga mabata microphone makuimba kanhoroondo kamunoda kamunosununguka nako kadiki diki. Kanhoroondo kadiki ndekekuti kuzvarwa nokukurira kumudzi mazuva acho yanga ichakabatana ichiri kunzi mutoko ndokuzopatsanurwa
kudzidza pachikoro chinonzi Masara Kufa. Muimba ine vanasikana vashanu, mwanakomana mumwe chete. Amunoziva mama kuti kareko matenda aivavarira vana vadiki. Ndizvozvo. Saka tine vamwe vasina kuzokwanisa kuzoona mamwe mazuva. Saka ndiri kureva pane vana vanenge vakasara. Ndizvozvo. Kwakuzovawo jaya rinonoendawo kumaguta, asiwo Mwari kwakuzodana kuti ndiroda kuti upinde mumuronga wekundishumira nokuimba. Mashoko akanaka, mashoko makukutu atiri kutaurwa panapa namufundisi. Kana vari mufundisi kunyange ndiri mai ndibaba, kana vari mai mufundisi ndimai, vana vadiki chaizvo kwandiri, asi kasi hofisi yavo kwandiri ihombe nekuti muri vashumiri reshoko. Amai ndinongodawo zvamunosununguka kuti mutizivise panhoroondo yenyu kuzosvika kuti makuimba mazodii zvazodii. Inini ndakabarirwa kumhuri kwaMaseko. Tikakurira muno Harare tikaenda kuGweru. Ndakadzidza kuzvikoro zvakawanda, Hake Park, Mebren Girls High, Chaplain High School. Baba vangu pavakashaya tiri kuGweru ndopatikazouyawo kuzogara kuChitungwiza, kuriko kwandikazosangana naBaba Charamba. Ndizvozvo mashoko akanaka. Mwari vane nzira dzekutisanganisa, Mwari vane nzira dzekuti hoyo munhu wako uyo panguva yaunenge usingafungiri iwewe. Ndiri kuona kuti muri vaimbi vakakwenenzverwa. Kazhinji vanhu vanoti makatanga seiko kuimba? Makatanga muchiri mudiki here kuimba uku kana kuti makazokuda makura, kana kuti zvinhu zvamaigara muchida? Mibvunzo yenyu unenge uri umwe chete asi munhu achipindura semapinduro ake, nekuti kunyange takabatana asi tiri vanhu vaviri nai. Ndouya zvakare kune mwana wangu mufundisi. Makatanga muri mudiki here? Maimbunzi here iwe uchaimba iwe? Ya, ndizvozvo mama. Zvazvinoita Mwari ndakadzidza kuti pane zvimwe zvatinofunga kuti ndezvekutamba. Kana Mwari vachinge vane urongwa huri pamberi nemunhu, munhu wacho anoita tunhu twatinofunga kuti iye twaanofunga kuti tunogonekwa nevanhu vese. Paudiki hwangu ndaifunga kuti kukwanisa kunyora nziyo kwandaita ndaifunga kuti ndozviri vana vese. Ndokuzogumisirawo ndazoona kuti aiwa, patinoita zvekuimba vamwe vangu havasi kuzvigona, asi kana tava pakutamba bhora vari kugona zvandisingagoni. Ndopandakazoona kuti aiwa, chipo chiri kubva kuna Mwari. Saka zvinhu zvakatangira paudiki. Ndizvozvo. Asi mumhuri menyu pane vamwe vaimaimboimba here, kana kuti imimi ndimi makangozotangisa kunzi vanhu uzochambisa kuti kochauti saka zviwanepi? Zvichida pane zizwiriya rechirungu amai rinonzi majeans. Zvinogona kunge zvirimo nokuti sekuru vaiveza ngoma. Zviya zvekuti chikoro chaipiwa ngoma nasekuru vedu pakuita maPE. Tichangobva muhondo paya, ngoma dziya dzese dzaiita lined up kuridza ngwene dzaipiwa nasekuru, baba vababa. And baba vedu, baba vangu naamai vangu paiimbwa. Saka zviri muropa. Havana kukwanisa kuwana mukana. Ndinogara kutaura vanhu vazhinji pavanoti sei ndinge ndine kakufarira vaZexi Manatsa. VaZexi Manatsa baba vangu vanga vari musanganiswa wevaimbi vaviri. Kana tichitarisa muimbi ainzi Ketai Muchawaya naZexi Manatsa vanogadzira mubatanidzwa wababa vangu kana tichitaura zvokuimba. Saka tine vaimbi vasina kukwanisa kuwana mikana yokutsikisa asi vane chipo chokuimba. Mashoko makukutu echokwadi kuti vazhinji havana kuwana mukana, asi pachirongwa chino tiri kuti houno mukanaka, houno mukana. Kana paine vamwe vamunoona vari imomo mukuimba ikoko, iwewe uine chidaka-daka, zvisumudzire utaura kuti ndiri pano. Ndiri kuuya kuna mai. Kwenyu kwakamboita here mumwe muimbi kana kuti vanozoshamiswa kuti iyeyu akanozviona kwaCharamba here? Olivia akangotanga akadini? Vakanga muri mukwaya here kana kuti maingofarira kuimba?
mumhuri medu tiri vanhu vaingofarira kuimba. Baba vangu vaitikurudzira kuenda kuchechi kunyange ivo vanga vasinganamati. Vaitikurudzira kuenda kuchechi and then ivo ndokwanga kuri kunamata kwavo kunamata kwavo nekuti vanga vairaura vanhu kuna Mwari. Saka ivo vane music yavaifarirawo, vaitengawo marecords ayo mavinyl ayo. Saka vaifarirawo country music, vaifarirawo ana dzemunomba nedzimwe dzavaitererawo. Saka isusuwo takakurawo tingofarirawo kuimba ana Dolly Parton, ana Don Williams. And then pakuenda kuma Sunday school lessons nekuma church kwataenda, hanzvadzi dzangu dzakatanga kuridzawo magitari tikabva tadzidzirawo izvozvo. Votangokurawo tichingofarira kuimba kusvika ndazosangana naBaba Charamba kuti ndizopinda mandiri izvozvo. Ndizvozvo vadiwa vatarira, ndiri mukuona kwazvinobva zvinhu zvese zvine nhoroondo. Saka tiri kuti mukaona vana vachiita chimwe chinhu, sumudzirai chipo chirimo, sakurirai chipo chirimo, nokuti hamuzivi kuti upenyu hunozosvika kupi. Zvawataura zvengoma nePE wabva wandidzosa kumashure, nekuti ndakanga ndiri munhu aigara achihwina PE. Ndakaita mbiri yakakura kwazvo kunyandoro kuHighfield kundichiitisa PE, noti kwaitwa nengoma idzodzo ikati kedekede twana todai, ikati kedekede todai mtsipa. Wabva wandidzosa kuchikoro, mazuva akanaka, dzimwe nguva anorangaririka. Tiri kuona kuti pano pakasangana nyanzvi. Kuimba ndiko kwakakubatanidzai here kana kuti makangosangana zvenyu sevanhu vanongoitawo zvandakaitawo kusangana naAkisamba, zvakaitawo avo kusangana nemurume wavo nemukadzi, ubva mazosvika pekuti zvatiri kuona izvi, zvatiri kufarira izvi, tadii kuzvisumudza semhuri, nekuti zvenyu izvi, ichi chipo chaicho ichi chekuti murume nemukadzi munoimba zvamunoita izvi. Aiwa, tanakidzwa izvi. Pinda mazviri. Hatina tsananguro yakanyanya kuwanda. Tese takangova vana. Munoziva kuti ndichati bude izvi shoma. Buda zvako unotedzedzwa. Mazuva acho nokuti ane kalenda ine yandakatanga kukuziva iwo zvekare. Onko. Muna 1993 mufundisi wataiva navo, ini ndanga ndatowo kudhara nechishuwo chekurekodha music. Onko. Asi mufundisi wataiva navo ana mai Charamba vachiuyawo zvekare kuchitungwiza vachibva kuGweru. Takapinda mune boka riya rinoenda kunovhangera namufundisi wedu. Iroro rainzi Jesus in Action. Saka taiva vana vanoimba imomo. Saka zvaita zvekare kuti tinenge tichiwana nguva dzekuva pamwe chete tiri boka vechidiki rekuchikoro rekuchechi riya kuyuthi kuya. Saka taiwadzana pakati pazo tiri vanhu vanonyengetera zvakanyanya kutsvaka muronga watinopiwa negwara raKristu. Saka ndati zvinobva zvaenderana nemazuva andakatanga kukuona ino kuti ndaisevenza pachikwana paya. Saka imi muneka kugara kamakaita munews ngezapfuwo muya. Saka taiva nebhucha raitengesa nyama yanga yakatinakei. Ndariziva mama vachipinda imomo. Rainzi Ruremekedzo. Taiva takazoriita kasupermarket. Saka imi maisandiziva semwana, asi imi semunhu wataiona pazvivitiviti taigara tichitaura nemi. Saka ndingati ndiwo mazuva takatosangana pakuzivana sevana. Kuimba kwedu kubva kwangoita musanganiswa pakubatana seFishers of Men. Tinotenda chaizvo nenhoroondo yakanaka kudaro. Vadiwa tarire, munoziva kuti kana muchinge muri kuita zvinhu zvakanaka mukati meupenyu, amumboziva kuti wako ndeupi munozowana napapi. Asi chandibata mwoyo wangu ndechekuti pazera diki ramakanga muri mainamata. Saka ikoko kunamata kunoropafadza, ikoko kunamata kunokomborera, nekuti vazhinji vanofunga kuti ndinonamatirei. Zvatinonamatira ndiwo upenyu, nekuti upenyu hwamangwana hapana anohuziva. Saka ndiri kuya kuna mai, ndakakuonai muchiimba zvakanaka kwazvo naBaba. Zvinoita sei kuimba naBaba? Nekuti ndiri kufunga kuti ndakanzi ndiimbe, ndikataura pamusoro pangu, ndofunga ndikati ndiimbe naAkisamba,
pamwe tingambokanganwa kuimba taakutamba kana kuti taakutaura dzimwe nyaya. Ii munozvibata sei kuzviita bhizinisi? Nekuti kunyatsoti tiriita nekuti muri shamwari neshamwari ka. Saka imwe munozviita sei? Tinoti kwatiri nemuchirungu tinoti i-calling. Kusangana kwedu tinofungidzira kuti zvanga zvine muuronga hwaMwari kuti tisangane takabva taita kukomplimentana muzvipo. Tiri vanhu vakaziva kuti izvi zvatapiwa naShe izvi zvinofanira kuti zvibenefite chipo chifanira kubenefita vanhu ruzhinji rwenyika nemarudzi akasiyana siyana. Saka takachitora seindustry ministry, but saka kuzvitora kwatinoita ndezvekuti kana tiri baba namai Charamba kana patanga tiri Olivia naCharles taiziva kuti the most important thing chatakadanirwa naMwari music. Saka zvimwe zvinhu zvese zvinogona kuya tinogona kumbotadza kuwirirana mukuimba kana kuti pamwe tapesana kubati chatoziva kuti iyi i-calling yatikapiwa hatidi kuti ibatwe kana kuti ikanganiswe nezvatambosangana nazvo zvimwe zvinhu kana kuti zvatisina kunzwana nako. We always try tinoedza nepatinokwanisa napo kuti tirambe takakeepa the main thing. Tikawedzera ipapo amai ongo isu ndisu tinotonorwa. Kudanwa kwedu hakutonorwi, hakupiswi, hakuna ukasha. Kudanwa kwacho hakuzive weather, hakuzive mamiriro ekunze. Vanokwanisa kutsvinywa vakarwadziwa ndisu, vanokwanisa kupiswa ndisu. Mashoko echanges, mashoko makukutu ari kutaurwa pano kuti basa ibasa. Hatiri mukuzviona? Basa ibasa, kunyange muine ushamwari, kunyange muri mukadzi nemurume, kunyange mukasangana nezvinorema, kunyange mukasangana nezvinofadza. Nokuti kunyange zvinofadza dzimwe nguva zvinokubvisai pabasa kuti tozozviita mangwana aya azopfuura, tozozviona kuswera mangwana tozodini. Saka dzidziso yamuri kutotipa panapa yakakura kuti kana muchinge muri pabasa, kana muchinge muri pandima hamucheuke. Ndinoda kukukorokodzai vanangu. 30 years dzekuimbira Mwari ndinokukorokodzai vanangu nekampururu kaamai. Ndinokukorokodzai haasi makore ekutamba, nekuti kune umwe munhu watiri kutotaura naye nhasi ararama makore iwayo, akaenda kuchikoro, akapedza chikoro, akaroora, vatounzi dhedhi kana kuti mama, imimi muri mukuimba chete. Ndiri kunzwa kuti imi makasumuka nealbhamu itsva. Ngatimboipindai mairi. Ndoziva kuti ndine nziyo dzenyu dzakawanda dzekuti ndikada kutanga kudzitaura pandoda kutodawo 30 years. Ndombotanga nababa ndozodzoka kuna amai nokuti ndichazoda kupota chitangawo futi naamai uko neuko. Chakaitika amai tiri kutarisa makore 30 aya. Ndobva taona kuti kupemberera kwainakidza kungopembera bedzi, but kupembera kwedu takaona kuti tine hama dzimwe dzatakatotanga nadzo kuimba, nedzataiwadzana nadzo kukereke, nehama dzeropa, shamwari, hama dzekumapepanhau, kumanhepfenyuro, kupi. Saka takaita kuti makore 30 aya tiapemberere nemadamba marefu maviri anopirana gotsi, anobva pabhuku revaRoma muchitendero chechikristu, chapter 12 pavhesi ya15. Mune vhesi irimo inoti farai nevanofara, mucheme nevanochema. Kusiri kuchema kwekuungudza asi kwekunyaradza. Nyaradzana ivo nevanochema. Saka takadziita kuti dzive nziyo 30 anoenderana nemakore edu. Saka pari zvino tabura 2 madamba marefu 2, farai nevanofara, yangu inini, chemai nevanochema, mubatanidzwa kana kuti collaboration pakati paMai Charamba neni. Asi tangoti fambei chinhambo kuchauya Mai Charamba vari vega mugore ra2025. Zvipo zvinoshamisa, zvipo zvakanaka zvokuimbira Mwari, nekuti ishumiro. Isi tinogara tiinemi mudzimota dzedu, mudzimba dzedu, pese patinoda tinokunzwai.
baba vataura pamusoro pekufunga vanhu zviri nyore. Ndoziva neniwo ndiri mupublic office, imiwo muri muhofisi iyoyi yevanhu, but ndaona kuti munofunga vanhu. Sei zvakakosha kufunga ivava vanhu vatinoshandira? Sei zvakakosha kufunga vanhu vatinoshandira, hongu, vatinoshumira kwavari, hongu. Mukushumira kwatinoita sezvatataura kuti e-calling, tinochida kuti vanhu vanosangana nezvakasiyana siyana, hongu. Saka tinenge tinotenda kuti mune shoko kana kuti mune chipo chatakapiwa naMwari, pane nziyo dzatinoimba dzinoshumira kuupenyu hwemunhu, dzimwe ungasangana nezvinhu zvisamuitire zvakanaka, kana kuti mumwe atofunga kuti adaenda angopfudza upenyu hwangu, mumwe afunga kuti akarega nditange zvemadrugs nesubstance abuse nokuti ndatadza kupedza nhamo dzangu. Saka tinoona zvakakosha kuti tishumire kune vanhu vaone vagamuchire ruponiso, vanhu vanenge vane zvinhu zviri kuvatambudza vanzwe kurerukirwa. Dzimwe munhu akangotera kunyange asinganamate asi anonzwa kuti pandatera nziyo iyeyeka ndanzwa kuti Mwari vane nyasha nene, ndanzwa kuti nyasha dzavo Mwari dzasvikawo pandiri, dai ndaitawo zvakati. Saka kushumira kwatinoita kana kuti zvatinoita zviri kushumira kune vanhu kuti tivaisewo panzvimbo dzinenge dzakati nakei. Ndizvozvo chaizvo, mashoko akanaka. Munoziva hapana chakanaka sekuyeuka vatino. Hazvisi nyore, ndozviziva, hazvisi nyore, asi kana Mwari vakupa basa vanopa simba rinokwana. Ndozvandogara ndichitaura. Kana Mwari vakupa basa, Mwari vakakuisa munzvimbo, vanokupa simba rinokwana, kunyange ukavhuvhutwa, kunyange ukasumudzwa, kunyange vanhu vanoshama kuti varipo vachipo ko zviri kufamba sei, nekuti Mwari vanopa simba rinokwana. Pane rumwe rwandinofarira chaizvo, kuti chitenderano naJesu. Chitenderano naJesu ndinochida nokuti ndoziva kuti chitenderano kana kuri kunyika zvakaoma, inenge contract kai yekuti kana muchonzi handikubhadharei, hazvisi zvatakatenderana izvi zvamazoita izvi hapasi patakati mugadzira apa. Kutenderana naJesu kuita sei chatakaita rwiyo rwabva pachimbo chepadamba refu riri kunzi chemai nevanochema. Tiri kuti amai patinotorerwa hama paya nehama dzedu dzakatorwa dziya idzi, nokuti tine hama dzakawanda dzatakanzwa kuti baba vashayika nhasi, papera masondo mairi unonzwa zvichinzi amai vatevera. Pamwe pacho kutadza kugamuchira zvakaitika nokunzwisisa kuti takatenderana naJesu kuti ndichadzoka ndokutorai, takazvibvumirana naJesu mushoko rake izvi. Saka ngative vanhu vanogara vachiziva kuti pano tichazobva, hatigari nokusingaperi, uye kuti zvakanyorwa kuti hatigari. Mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi wedu kuti tine chitenderano. Munoziva kuti dzimwe nguva ndinomboona kuti varoyi vane munyama, nekuti munenge muchingonzwa kuti varoyiwa vanhu ngavamboenda kugata kuti vanotsvaga kuti zvafamba sei. Mufundisi ari kuti tine contract, tine chitendero chiripo kare, nokuti hatigoni kubva pachitendero ipapa. Zvinobatsirei kuchema nevanochema mai? Zvinobatsirei kufara nevanofara, kwete kuchema chete? Nekuti dzimwe nguva munhu achatirwa, kana aitirwa kagraduation, atengerwa kaimba kake, atengerwa kamota kake, atengerwa kambudzi kake kuti kazodyiwa zvinyenza. Ndabva ndazvifunga kana imwana kuti ndokutaura zvaunozokara kabadhi ikoko. Sei zvakanaka kuenda munzvimbo dzese kuti mhepo yakasumuka, mhepo yakadzikama. Sekutarira kwati kaita neshoko raMwari kuti tichasangana nenguva dzakadai. Saka zvakanakawo kunyaradza vari kuchema, nokuti dzimwe nguva mangwana ndiwo unogona kuzobudawo kuzonyaradzwawo. Uye kana uchifara nevanofara, kucelebrata zvaitwawo nemwe munhu, kufarirawo zvaitwa nemwe munhu zvinobvisa mweya wejealous, mweya webitterness, ende zvinokurudzira rudo pakati pedu. Kufarirawo chakanaka chaitwa nemwe munhu, zvakaita Abel naCain kuti vari vapa zvipiriso zvavo kuna Mwari. Cain Abel chakagamuchirwa naMwari, but chaCain hachina. Cain akafunga kuuraya munyina wake.
nokuti haana kucelebrate godo akaita godo haana kucelebrate zvakaitwawo zvanga zvagamuchirwa naMwari zvakaitwa nemunun'una wake saka ukasacelebrate ukasadzidzirawo kufarira zvaitwa nemumwe munhu unopa wakaipa mukana wokuti apinde mauri okushandisa wozoona vanhu vakuita vakubata zvikwambo kuda kutsvaga zvakati nokuti wada kutsvaga kuda kukunda nhingi Mwari ngavatipe mweya wokuti tigonewo kufara nevanofara mashoko akanaka mashoko makukutu mabata panhongonya yeupenyu regai titi kwamuri vadiwa vatariri munofarawo here imimi kana mumwe munhu aitirwa zvakanaka kana uchida kuona hama dzako kana uchida kuona shamwari dzako kana uchida kuona vadiwa vako itirwa zvakanaka kana waitirwa zvakanaka vanosumuka vega unovaona vamwe unozoshamiswa ukaitirwa zvakanaka kuti naningi avenga naningi zvamugumbura asi isusu panapa pane shoko rakanaka rekuti tikadzidza kupembererana tikadzidza kufarirana tinosumuka handizoti baba mungade mukuti kudii nekuti nyaya yegodo yatoparadza kana mhuri neushamwari nenharaunda godo amaita vanhu pavanotadza kuziva ndepekuti hatina kusikirwa kufamba muronga mumwe chete tine chatakasikirwa chatakakoshera saka tikakoshesa chatakasikirwa namusiki tikachitsvaka ichocho munoona kuti imi amai Chisamba hamuna ane makwikwi nemi nokuti makafamba pamakasikirwa ipapo hapana makwikwi anoti ndinoda kuti ndini mai Chisamba mweya wegodo wanga uchitaurwa namai Charamba uyu wakaipisisa ende wakazara mune dzimwe hama dzedu dzatinokuramba chinamata kuti Mwari batsirai munoona kuti munhu akatenga mombe munonyatsoziva imi kuti mudunhu rino iri ava vane mbiri yekusava nemombe ava asi mamuona atenga mombe unonzwa mumwe achiti hakasi kunetsa atitangiri pahakasi kunetsa nokuti munomuziva ane mbiri yekusava nemombe chekutanga ndechekuti makorokoto tiri kuona pano pava nemombe kekutanga tozoenda kuuya kwekuti hakasi kunetsa raungotangi kumunhu ndizvozvo chaizvo nokuti munoziva kuti kudii muongororo netsvakiridzo kunyange munhu akatenga motikari yake munhu zvaanotanga kutarisa ndekunzi dzinodya peturidzi havadzigone sevhisi yacho inodhura idzi kana munhu akatenga chikochikari chake unonzi handozvakarikari zvikochikari izvi matai acho akazodii kana nzira yacho wachitengera nzira ipi hapana nzira yakanaka taurai zvenyu baba ngatitarisei nguva dzese kwakanaka nekuti kwakanaka ndiko kunotitungamidzira muupenyu ngatimboonaiwo zvakanaka kuti munhu uri pakuomerwa zvakaita Jesu kuti vakanga ari pakaomesesa chaizvo pamuchinjikwa panga pakaoma asi ivo vakatarisa nzira yakatinakira isusu izvozvo tikazviita ndinoona zvichitibatsira ndinokuonai nababa muchiimba muchiita maambassadors muchiita ndakakuonai muchitaura nenyaya yemadrugs muchitaura nenyaya yekudhakwa izvozvo munozviona sei nokuti nyika yaparara nekudhakwa chaiko unonzwa munhu aitanzi inini songa ndatostika ndiri kutaura nemasvosve iye svosve ranga ichitaura zvakati ugotarisa munhu wacho ugoona zviri kuitika munofungei nazvo nokuti nyika isi haisi Zimbabwe chete amai munofungei zvinhu zviri kuenda kusina kutinakira asi tiri kunamata kuti Mwari vatibatsire nokuti vanhu vari kutora dzimwe nzira dzekuti vakanganwe vachifiti handine dambudziko rakati saka ndikatsva chakati chinondidhaka zvinoita kuti ndikanganwe zvinhu izvozvo asi hapana zvaunongochita nokuti uri kukwadza utano hwako ende hausi kungozvitadzira iwe wega uri kutadzira kana uri baba because zvakuitika zvakunana mai kunana baba nekuvana taimboti vana chete vari kuita substance and drug abuse asi zvakumhuri zvakubata vanhu mazera ese saka zivai kuti kana muri amai muri kutokanganisa vana venyu muri kukanganisirawo hama dzenyu baba muri kukanganisira mhuri yenyu iwe kana uri mwana mubereki uye watomupa BP
statement dzirugara zitavanzi vamwe vana vari kukwidza ana mai vavo ndege iwe uri kukwidza amai vako BP nokutora zvinhu zvezve nokuti vakushungurudzika kuti saka ramangwana remwana wangu rinochafamba sei. Saka tinokurudzirana nevana neruzhinji rweZimbabwe kuti ngatisiyanei nezvinodhaka nezviri kubatwa nevanotengesa vacho. Dai Mwari vatibatsira senyika tangobatana tasiyana nazvo tatsvaga dzimwe nzira dzakanaka dzekutsvaga nadzo mari. Ndizvo mashoko makukutu chaizvo, nokuti kana uchinge uri kutengesa unonzwa munhu achitozvipa tsananguro yekuti aiwaka ndiri kutoseenzawo ndo basa rangu, asi kana uri kuseenza basa rekuuraya mumwe munhu harisisiri basa rakanaka kairi, harisisiri basa rakanaka. Ndiri kupinda mune zvinetswa nekuti nziyo dzenyu zhinji dzinobata mifaro, dzinobata zvinetswa, dzinozunza upenyu kuti ndizviise muruoko rumwe chete. Saka ndiri kubata icho neicho neicho neicho, asi ndiri munziyo dzenyu idzodzo. Kune inonzi social media. Social media iyi baba munoiona sei? Indogara kutaura kuti rinenge munondo unocheka kuviri, mungambopinda nayo. Social media semashoko yenyu sekuitsanangurawo kwamakaita ikoko kwakanyanya kunakisa. Ndingada kuwedzera tichiti social media i-access yakapiwa vanhu, chigoneso chakapiwa vanhu kuti tizive zviri mumwoyo mavo. Nokuti kazhinji vanhu vanoishandisa vasati vatokwanisa kusefa. Pane zvinhu zvinonzi usati wataura tanga wafema rutatu. Saka kazhinji kana wakabata social media ukaona akutuka haumirire kufema rutatu rwuya, unobva wadzosa, unobva wakanda mashoko. Social media inokwanisa kuva mudziyo wekuroyesa nawo, nokuti unotaura newausina kutarisana naye pachiso. Saka mazwi social media pachayo mutumwa anoendesa mashoko asingatauri akatarisa kusaidi kurutivi, zvokuti kana ari magara moyo anoenda kunogara pamoyo pacho chaipo. Saka munenge muchirevesa pamunoti munondo, mazwi anotumika ekuti kana anzi enda unouraya anoenda panouraya pacho chaipo. Haina tsitsi nokuti haina ropa. Social media haina tsinga, haina nyasha. Pana paya pekuti ukabata mubhadha uchitarisana nemunhu unozoita dzimwe tsitsi dzekuti handingamurowe pagotsi. Asi social media nokuti iyo haifungi, saka inotumika pakaipa. Ndinoti ini kuvana vanhasi kana enda siri zvevana unotoona vabereki kana vanhu vakuru, ngatidzokerei paunhu hwedu hwekuremekedzana. Zvichiri chivi zvichakaipa kutaura zvinyadzi. Kuuya kwedande mutande neinternet muchirungu haisi license yokuti mazwi aisataurika kare achitanga kutaurika nhasi. Chaiyera kare chichiri kuyera. Kusapfeka kwemarimwe zuro, kusapfeka kwanhasi, kusapfeka kwamangwana. Hapana pakazonzi naMwariko zvine zvitashandura ainzi mamorals taakuremekedza zvekuseri kwacho. Saka ndinoti ngatidzokei kunova vanhu. Ndopedzisa ipapo ndichiti amai, mamwe marudzi ari kushandisa dande mutande iri kuzvivaka nokutora mari. Munoziva here kuti America nevana vayo vanogadzira zvinhu izvi vari kutora mari dzedu zvakanyanya, vachishandisa zvigumbu zvedu. Vachishandisa mechiti kana takutukana tunataita kutengera data. Maita basa matsanangura zvakanaka. Regai tuye kwamuri vadiwa vatariri nevateereri, vabereki nevatariri vevana. Ngatitarisei zvinhu izvi. Kwakanaka ikoko ndokwatinoda kuti tipfuure nako. Kwakaipa ngatikusiyei, nekuti kana taakuita umbwende hwekuti ndoda kunovatuka, woenda kunovatuka ipapa, hazvina zvazvinokubatsira. Mumashure mekutuka munhu unowanei? Hapana chaunowana.
Saka ngatidzidzisei vana vedu nekuti dande mutande harikanganwe. Vana vedu ivava vatiri kuyanika, hama neshamwari dzatiri kuyanika, pane svika zuva razvinozoyera. Saka hatidi kuti zvinhu izvi zviyere mukuipa. Ndiri kuona chiringazuva chedu zviri kunakidza kukurukura handiti. Ndiri kuona chiringazuva chedu chiri kuramba chichingofamba, asi ndichazoda kuti mundiimbire rwiyo rwamunofunga muri vaviri tisati tapeta, asi ngatimboendai zvishomanana muzoimba rwiyo rwenyu. Asi ndoziva kuti kana muri vanhu vanoimba pamwe chete mukangotarasana maziso kudai rwabuda zvese nechuni nechi. Ndaida kubvunza kuti mukuimba umu mukunyora umu ndiani anokupai iyoyo yatingati tune melody munoitora kupi? Noti manyora rwiyo runoda kupfekedzwa munozviita sei? Rega nditi baba wapindure mubvunzo iwoyo. Baba Chisveru mapiwa namai. Mhinduro haina kunyanya kureba. Amai Dr. Chisamba, mhinduro haina kunyanya kureba. Ongo. Hatitokwanisi kuzvirova chipfuwa. Nokuti ndipo pane kanhu kacho kanonzi chipo chaMwari. Ongo. Mubvunzo wafanana nokuti naiwe Messi unozvifambisa sei pakuti unenge wakatarisa mberi asi tsoka dzichiona zvebhora. Naiyewo haatozvizivi nokuti ndipo pane kachipo kacho. Ongo. NdiMwari vakatendera kugona kutora mazwi kuasona afambe nemugwara zvireve kana zvive nechirevo kumunhu. Ipapo ndikada kuti titi kugona. Hongu pane pamwe patinozoitawo sezvinoita mudzidzisi zviya. Pamaiva mudzidzisi maiva nemamwe mabhuku amainyora amaitanga maronga ekuskima kuti ndikuda kuti vana vazodzidza chakati panguva dzakati, aims and objectives zvakati. Izvo zviya tinozviitawo sevaimbi kuti ndikuda kuti vanhu vasatuka ane utachiwana, nokuti zvikonzero ndezvekuti hakuna anotsvaka chirwere kunochihodha kunochitsvakira mari kuti ndikuda kutsvaka chirwere. Saka tinosvikawo patinoti ndikuda kuti veruzhinji vadzidze chokuti nechekuti. Tobva tazoyawo mama kuti toti saka nyaya yatikuda kutaura iyi haisi yemazwi ese. Saka haasi ese matombo anoshanda guyo. Ndizvozvo. Tinozotsvakawo kuti mazwi anoshandawo kutsanangura nyaya iyi. Iri hariite, iri hariite, iri rinoita iri, tikaribatanidza neriri. Saka gitare racho rochirira sei? Iro ranyanya kunonoka, iro ranyanya kumhanya. Ngachimhanye chimbo ngachifambe chine nhambo dzinoti. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Mubvunzo wokupedzisira tiri kuona vana vakawanda vari kuimbawo, vari kudini, vari kuitawo uyo muunganidzwa watingati makolabhu, vari kuita apa neapa. Pane mumwe anoda Baba Charamba zvekuti iyeyo ndotomboti ndivo here hasiri here, achida kubva ataura anobva aedza nemonezwi renyu. Munozviona sei zvevamwe vari kuita makolabhu nechi zvinobatsirei? Inyaya mbiri. Pane vanofanana naBaba Charamba dzamataura mama, kuzoita dzemubatanidzwa. Ongo. Zvese tinozvipemberera nokuti isusu kuti tive vaimbi kusvika patasvikapo kufanana kubvira pahandwriting amai. Ndikuramba ndichidzoka kubasa renyu iro riya. Ndosaka ndati wandidzosera kuchikoro nhasi. Vana vazhinji munoziva kuti vana vazhinji vamakadzidzisa vanonyora semi kusvika nhasi. Ndizvozvo. Zvoreva kuti handwriting dzedu chaidzo tinotodzitora kubva kune mumwe munhu. Kutoimba kwatinoita uku takatodzidziswa nevamwe vaimbi. Saka anofanana nesu haana mhaka, tinomupembera. Chetinenge chingonamata kazhinji kuti ngaakure asvike pekuti anozviexpressa kana kuti anozvigadzira chirevo chake nemutoo waanonzwisisa zvakanyanya. Asi yekolabo chakaitika ndechekuti isusu takanyanya kurarama upenyu hwekolabo pauviri hwedu. Saka ndizvozvo tinotora zvinobva kune vamwe. Mukatarisa chimbo chamufundisi chivaviro chiya chinoti Ebenezer chiya, Ongo. panenge panana mufundisi Charamba ipapaya. CCAP Voice of Mbaretu diki ndakanyora chimbo chiyana.
nevamwe vakada kuti asi kazhinji hatizviwanze. Pakusazviwanza izvi chimwe chikonzero chedu kumhanya kunenge kuchita basa revari kuda kuita collabo nesu, nokuti mumwe anoti toda kuti tizviite chitatu chino, saka unobva wafunga kuti ndikudzosera munhu kumashure, saka rega ndimbomira, asi zvese takasununguka kuzviita. Ndizvozvo tinozvitenda chaizvo. Wangu wari mufaro wangu kunge ndanga ndichikurukura nemi pano tichinzwa kuti munozvifambisa sei. Ndinokushuvirai nduramo vanangu, ndinokushuvirai basa rakanaka munzira yamuri kufamba yeupenyu. Shumiro dzenyu ngadzireve chinhu, ngadzive nechirevo mukati muupenyu hwedu. Asi pakupera pane zvamataura ndezvekuti kana munhu uchitedzera mumwe munhu ari kuita basa rake, mapa chenjedzo yakanaka yekuti dzimwe nguva munhu ngatimboti aroda kufanana naMai Charamba kana kuti aMai Chisamba, mazita edu akada kufanana ipo pano apa tichazotarisa kuti zvakabva kupamwe tina ukama. Ndizvozvo. Saka izvozvo nekuti ukange uchitedzera mumwe hongu zvakanaka, asi zviri kureva kuti iwe hausi kukura. Ukatedzera zvandiri kuita inini ka pamwe hauzonyatsoita sezvandinoita, inini handizogonawo kunyatsoita sezvaunoita. Saka tinoti tikati tedzeraneiwo, ndo kurudziro iri pano. Iwe omboyarukawo ukawoita zvako, omboitawo zvako, kuti vanhu vozoona kuti aiwa apa zvake apa akanga achiita sangana, asi zvaanotokunda uyu waakatora. Saka tasvika panguva iya yekarwiyo, mukapanana saini dzenyu. Aiwa, handisi kutarisa. Panoda saini here apa? Ameno. Ndimi magara muchi. Eka, amai mapiwa ka. Upenyu wangu wandinorarama, ndotarisa iye. Mune zvinorema zveupenyu wangu, ndotarisa iye. Pandonzwa richitaurwa zita rangu, ndotarisa iye. Vanondifarira panyika vakawanda, ndotarisa iye. Vanondisekera panyika vakawanda, ndotarisa iye. Zino irema panyika rakawanda, ndotarisa iye. padzinosimuka mhepo dzenyika ino, ndotarisa iye. Munoimba mazwi akakwenenzverwa. Ipapa pana ndichitambirira ndichibvunza kuti ndinozviburitsawo here ndikasazoimba sedatya. Ndosaka isingagone kutaura sisingakakame sezvamunoita imi. Aiwa, ndinokutendai vanangu. Asi hatigone wataririka kupedza chikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai patanga tichitandadzana nedandemutande. Mazvionaka kuti zvaendeka. Maisamba Show is powered by Dandemutande. Tinotenda zvakare Wamambo Space Creatives vakatipa musha watigere. Mufaro wangu kutenda Baba Charles na Mai Olivia Charamba vanga vachikurukura nesu. Chiringa zuva chie kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumhemberero ino yatiri kuita. Chiringa zuva chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chabva chatsuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane mumwe mukana tsondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.